Akana dziri nyaya dzedoro mudhara angatimbosiyana nadzo. For record sake, this is why I'll never drink beer again. Kana pamune mandedza kumachiosa. So this is what happened. I think around my 2014, I think so 31 in January, papanga pa birthday rangu, because birthday rangu wanga msowani. Tabuda ni mwemfeso wangu, taenda ku club ya inzi Big Apple na Ndrugu Norton. Tashika kwa kwa yani team kwa kupo, I think a support door, I think 4-5, matano. So nasinga zi kuti doru, arunu niwa bijana mbijana ni masipu, in the same face. Nengo tutuza na bata chonda, tutuza na bata chonda, tutuza. So ku club kwa kwa ya, I think, Ricky Fire and Bev ndo pa performa by that time bisonge kuti kana kuti gona time pisa ri one chichi. So pa akatanga ku performa, I think that's when I blacked out. Takazongomuka nda pa dinda sio zo siwa pa den name face wanga apa inge 300 meters kubva kubva kumba ne club andi sia pa do na swika pa do manje ino ku Tanga uta noise manje apa nokarara padzadza samwe kuma 3. Saka maid wanga aripo pa deni pa abasvika pa ndivurado. Immediate lachibva kundivurado. So zvazvakaita pa dende zvekuti pa deni pedu ka paiti ndichipinda a meter away from the door pa pane stove. And so ndapata pinda mukati nchibva mana ndafuratira chi do. Ndakutanga kuti bvisa stove here ndakuvhara do. Titi bvisa stove pa do ndinopinda bvisa stove pa do ndinopinda. The time yandrukita noise ichidai. Mponda sugar brother yangu baba ita se ababa muka kaka kuda unzo watu kuchichi witi. You know my brother is muscular and saka shika pae paya kuda unbata my way paka nondibata ndafungo wati mandimba ndimba emu club ndakutanga kunjamuka maya maya ndapata araini ndarza chidindo chagu chidapata araini ndo watu pina mkatu ndakuto wana beva chihuayina ndakuto wana beva I think my days were ndoa beva ita bodoro explicit stuff ndakutanga kufurika. Ndavhurika paipai. At the time iyoyo ari kundipusha ndichienda ndichinowira paari kundipusha ndichinowira kune maid ana mamhonzo ari kuuya chichichi pandirikunobatwa namaid kakuti andiburitse panze ndakuti weshanda kubhadhare o mbebi o ndiwainire ndakupa mari yangu ndiwainire ndiwainire wangu firimu randikanoita mamhonzo achibudikira papa zvikanzi akadhakwa apa ite tendensi yevanhu vekuti vanenge vakadhakwa. Vanda utanga kuramba. Anambo dhakwa ini. Anambo dhakwa wangu.